Ngamira pamberi pegara mamutasi. Ngamira pamberi pegara mamutasi. Zvisa ndezveshukwani. Pegara ndezveshukwani. Ndikaimba chematwanima. Mwari ari mateo. Isso. Inini nyaya iziko yakakura kare chingori ari mwana wekuda kufundisa achitaura ndisika achitaura kuti ndakaurayiwa ndisiswa tikaedza kwamambo Marangi tikaisira pekuzoti vazotore mapepa epadimu tizotore marangwana azokuya vakataurirwa kuti vazopa ndare mombe nato kwamambo Marangi dzimwe mbiri kunouzara tavange shai waibudirwa zvinhu ndakasvika dzese nditamukutevu zvaida kuti dzimwe but hapana zvakazoitika pakashaika mwana wangu Andoni wakauyawo petava wanditora kuti ndibvewo mwedzi 1 ndiri kuenda mumberi nanhasi kakadai musi uno wafamai yako ndokukamba pasi tanga kuti mwana yakubudirwa kuti saka tiri pamberi munogara and munogara kupi mumondo muno Right. Saka imi muri kuti makatomboenda. Sei nyaya yacho yakamboenda pamaranga? Takabva pomba pauri usiku kuenda basa bhumondo. Tobasa bhumondo. Uye tovatanga kwashemukana. Usiku tobva tazvigomba mota ndatsvaga kuziya mota. Iye angabudirwa nemazvo akavhara. Kupinda motika tikarara tafamba. Makazoti iye anga achibudirwa akarambokwira motikari ndobva mafamba netsoka kubva kunobuda kwamaranga iye achitungamira pandokubvunza kubvunzira ndoita kubvunzira kuti mambo Marangi wapinda papi pekuti mambo Marangi akunzi munofanira kubhadhara mombe nhatu ndikoda ndizive kuti ndedzei mombe nhatu dzokuda kubhadhara Marangi kwanzi iro parakadurwa munzvimbo mavo panotonongerwa pagumo pasi pana mutatu akaurayiwa nhewawo ndiani handichazii iko iyo matisaka tiri kuti zvinofambika kuti waibudirwa kuti waitotaura tikabva tazitende kotora pane zvinhu panorasambura samakoni chadoni ndinzwisise ndoda kunzwisisa kuti nyaya yenyu chaicha yakamira sei so that toona kuti kana tikubatsirai toesa kubatsirai nenzira yakaita sei yekuti nyaya iite sei ifambe zvakanaka because kana muri kutoti makaenda kwamambo Marangi handiti uyu mufi uyu atori kwani kwaMarangi atori wakafa uri kwaMarangi ari kwaMarangi asi ari kubudirwa but muda kunotora mufi kubva kwaMarangi uya naye kuno ndozvamuda kuita ndosaka ndochibvunza kuti tete 1 tete ari kupinda papi 1 panyaya yerepatriation then 2 Marangi pekuti azoti ndoda mombe nhatu akuda mombe nhatu dzechii iro parakarasirwa munhu akarwa munzvimbo make sakada kumubhadharisa munhu akauraya wacho ndiani varipo vanoti wakatora wacho kubva kuwaya iyangazangu ndiyo akanyitera kuti mai wakwarurwa
Saite Hasha Taurani. Saite Hasha Taurani. Taura tizwi chamanene. Taura na mama. Wati zvakamira zvichi chiri kunetsa iwe. Sanangura ndiwani iwe taura nini? Ndini Vaida. Vaidani. Ndini Vaida Makoni. Ini ndakaurayiwa naWini Makoni. Wini uyu hanzvadzi yababa vangu. Wakandiuraya. Wandiuraya. Vachibva vatora ropa rangu. Vachibva vaisa kuseri kwemba. Zvadaro bva vatora muviri wangu kwakuisa mugomo. Nazvino ini ndiri panguva yekutambudzika nemwana wangu ari pakutambudzika. Nokuti iye Wini wacho ndiye akaunza monaki yangu mumusha meMamakoni. Achiti handisi kuziva kuna Vaida kuti Vaida ari kupi. Pakava nemonaki iyi. Anga atogadzira zvinhu zvake kudhara. Akazotumira bvuri rake. Atumira bvuri iri ndichitanga kukuda. Nekuti semunhu akagadzira zvinhu zvake. Akatumira bvuri kuti kana wakuzobuda unobudira pamwana wako. Nazvino ini bandabvuma saizvozvo. Ndauya kudai mwana wangu uyu anga akarara nemunin'ina wangu Agnes. Mvuri uyu bandatanga kutenderera ndiri mumba umu. Saka naizvozvo mwana wangu akabva apepuka nokuti ini ndanga ndauya ndapinda mumba umu. Vachibvaona tiri kutenderera mumba sezvo mumba umu mamine chiedza. Mwana uyu akavhunduka nemunin'ina wangu akavhunduka vachibva vamutsa baba kuti baba mukaimuone. Vana baba vakapinda vati bvuri iri riri kupi. Vaona ndiri kungotenderera ndiri mumba imomo ndiri kutenderera. Nazvino vana baba vakabva vaona kuti sezvo mwana wangu achiri mwana mudiki bvati dzimai light baradzimwa bandambotsikirirwa. Nazvino asi ini ndinoti sekubuda kwataita sekubuda kwatoramba ndichikoita wada wangu ari paguva yekutambudzika nekuti ini ndiri kubudira pamwana wangu. Mwana wangu ari kutambudzika sezvo paine chibapo chakatumwa. Mwana uyu asvika pastage yekuti anongodonha semunhu ane pfawi. Asi nazvino ndabuda ndine simba. Ndabuda ndine simba. Mazuva ano haachadonhi nokuti ini ndamira nazvo kuti ini ndofana kuiswa pane wamwe. Ndokuchema kwatinako ndofana kuiswa pane wamwe. Ndinoda kuti ndiiswe pane wamwe ini
nechikwambo ichi chakaiswa pamwana wangu chigobviswa nokuti ndakatukwa patakatukwa pakatanga kutukabidzwa chikwambo chekuzi enda ikoko. Saka ini ndiri pakuchema, ndiri paguya kaoba, ndiri pakuchema ndinoda kuti mabhonzo angu agoiswa pane wamwe. Ndiko kuchema kwangu kwandinako ikoko kuti mabhonzo angu ngaiswe pane wamwe. Ndoramba ndiri musango here kubvira pandakabuda kare nhau yangu isingatongwiyo nhau yangu isingagadzirisiki. Saka ini ndakuti ndakuparadza mushoka makoni ndakuuraya. Nazvino ini ndiri kutouraya nekuti mavakoni mafa vanhu vazhinji kwazvo. Ini ndo ndauya tida yekuti ini ndofana kuwigwa, ndofana kuiswa pane wamwe. Kusvika rini ndiri musango. Nazvino ini ndiri kuti izvozvi mabhonzo angu asakatorwa achiiswa pane vamwe, ini ndichasimuka ndofamba ndega netsoka noenda kutora mabhonzo angu. Kusvika rini ndichigara musango. Ndiko kuchema kwandinako ishe wangu. Ndachema. Uyezve agotiripa zvinhu zvako, agotiripa nokuti kuripo wangu takataura kare zvatinoda iwo anozviziva kati ndichabhadhara after 6 months. Ndipo pandichabhadhara mombe idzi. Ndipo pandichabhadhara. Chizwa shamwari yangu. Rega ndikubatsire wazvizwa. Rega ndikubatsire. Tete unori. Ndine tete nyaya munoziva nezvairi. Chamunoziva, munoziva chiini panyaya? Taurisei. Munoziva imi pamusoro penyaya iyi, munoziva chii? Kuti mwana akatakatika. Anoziva kuti akatsakatika sei hamukuzivi? Kuti vakazofa sei handizvizivi ngekuti munhu anga ane muromo. Ndiri kuti inini ko zvamakanzini makati muda kubhadhara zvei? Handizombotaura zvekubhadhara, nditozvizwa zvinotaura kubva musoka chaiyama. Zvakatondishamisa kuti zvabviti. Iye mufiwasi wakatobuda achitaura kuti haasini. Akandiuraya vanhu vese vari muno taure vanhu vitinisai. Wakazobuda mwana utabva kumarange. Taenda kumarange isusu tabva tapinda pamambo marange. Wasvika achitaura achinokura mavhu kuseri kwemba. Saka ari kunokura mavhu kuseri kwemba. Mavhu akabva zina ishe Kasonzuma. Mbuya Masonzuma atinge mavhu anga ndakarohwa Masonzuma. Ndikati mavhu acho pamutiwo pane munhu here. Iye kwabva atozigwe haasi achatotaura. Kasi watowo munhu. Ndikati inizvo ndiri kukumbira ishe wangu wekwaziwa. Ndiri kukumbira kuti mavhu aende kwamambo ndinobvisa mombe ndandisinacho. Ndikati ndinobvisa mombe ndiri kundozwa kuti mavhu anokohwapa ngei. Patadungwe wakuenda kwamambo. Takatengesa mombe dziri pambava dzababa. Wakatengesa mombe dzangu dziri pano. Mombe idzodzo ndini ndakatopa wangu mombe idzi ngokuti ndiri munhu unobatsira. Murozwa. Saka ni baba wangu wakamubva vati mombe dziya chitorai mombe idzodzizi. Mutengesa mufamberi nhau iri kutaura. Saka zvadaro mai wake wanga ine murume pawodziya. Wanga ari mupurisa pawodziya. Ndipo akasakatikira. Ini ndandimba kwangu handina ndichigara. Saka nitaenda kumarange takapuwa n'anga na mambo marange. Zikazoenda kuchipinga. Vataenda tikaita mazuva edu mairi tiriyo. Tikafamba n'anga nato. Na iye tati naye tese kati. Saka tapuwa n'anga nato. Takabvatawa kuzi taenda nemavhu aya. Ndikazi mavhu amana waya handi munhu handopa nemunhu. Mushonga munhu akageza mushonga kugezera tete awanhu akauraya mwana uyu. Mumbana uyu. Ndiwo wakagezera tete awana. Tete awana mhosva. Vazvazi voraiti uyu amene wakamboti shandiwei pamoko pake kazoendai. Patakashandiwa apa wakabva tapuwa muti wekuti endai moti panokora mwana uyu mavhu muende koisa zvinhu izvi takutaura izvi nesvikiro riyari. Vazvapuwa sekuru apa. Sekuru awapuwa zvinhu izvezvi. Ndakabva tayakomba ikazwa mwene endai nekombi. Neiwese wakaenda nekombi. Ini nasekuru hatisi takaenda kumba. Vandazosvika maini wangu wawaripo apo watoya kuona kuti kusipinge vanhu vaziva. Tasvika pamba sekwakudoka kuti wachiite mushonga uya. Sekuru ava havana kuisa pazi pane bvuri iriya pagezera munhu pakazi vagezera munhu. Naiyeyo ndiye akatotarwa futi. Kuti chandakamhanyira kuenda kotora kwazi ibvuri rangu rakaiswa mumba patete. Kwete kuti akaurawa natete. Hamuna here vanokuitinisira muno? Hamuna here? Zvadaro wakabva ati sekuru wakabva ati wasvika
cheko panoko waibva waenda uko kuzasi kuemba kwangu kumadokero kuchikwero ini ndakurasambura ndikubika sadza muna ndakurasambura panzi iya sekuru zvimagwisa kwanditazisai pakanokura mwana ndobvanivhurira zikaziwo nyarara saka semunhu andipa nguva yakaoma handingagona kupisa ani hanzvazi yangu ndakava ndanyarara vazvapera izvozvo vatagara vataenda kumba vatazodzoka futi kwam iwo bva vazodzoka vauya kwasabhuku sabhuku akataiwa zvakanyanya kwamambo ini munotoenda futi kwamambo vabva tati horai totsvaga zuva rekuenda taisina mari kwatsvaga futi kutengesai mombe inini ndikatengesawo inini mombe 2 nezigotora kumba kukatengeswa mombe 4 dzakatengeswa panhau iwei vabva tatengesa mombe ziya taida zvekufambisa nekuenda kun'anga nekuenda kobhadhara kwamambo mombe idzi taitengesa izvo nekuhaya kombi kuti vanhu vaenda saka zvadaro mwana wakazoti vakashayika hanzvadzi yangu endakatidzana inozikeni vakabva azobudirwa musitambira Uchikwera? Uripo? Zvikutaura natete ndizvo makaita? Zvirikutaurwa natetawa kunokora ivhu ini takanokora ivhu iri ndichiti apa ndipo pane chinyi pane ropa rangu asisani kupa ndakaiswapo tete ane vanhu wake wanoziya wakandiuraya nawo nekuti tete awa ndo wakatichedza kuti uya kuno mwana wehanzvadzi yangu ndo wakanditsvagira murume wachiti murume uyu ndo wanduda kuti ufambidzane naye uite sei na uye wachiziva kuti wane nhau dzavo vane dhiri ravo rekuti wagondiparadza saka pamusoro ima vanhu vacho ndiwanani wakabatsirana natete kukura ivo ndiwanani vana tete ava najeni nachisikana Yinani? jeni chidhakwa jeni chidhakwa ndiye jenozvo jeni unogarepi Ndinogara kubocha. Munogara kubocha? Ko nyaya dzenyu dziri kulinda odzi neocha ndiwo tinogara avaigara kumapurisa kwaodzi Isikana ndofaida. Pano aigara kumapurisa pamusoro changanira. Pano aigara kumapurisa. Yakaitika ngezvekuti zvakanaka. Pamusoro wabari. Zvakaitika ngezvekuti uyu mwana watete wangu ini ndinogara kwaodzi ndokwendakaona hondo ini ndaiya ichindotanga ndakaenda kumunda ndokwendakaona misitendi yangu ikoko uyu ndokuzoteera uyu achibva kubocha kupasi achikwidza kuya kumusoro kumapurasi saka anga asina pekugara ba ndobva azondogara dzimba dzevanhu makomboni kwabva azopedza paakazowana stendi yake wakandoiona stendi dzimba dziya vanhu vaipaza saka hana kuzogara koba uyu wakauya kugara pamba pangu nokuti ini ndindandaanika kicheni nekambawo kadoko kekugara waripo uchindochengeta nazvo maini mwana saka auya uyu zviya zvekuti taikurukura mumba wakadii wana ninguya wakarovha here vana vari kuitei vari kuende kuchikoro here zvikazi wachitaura nhingi zvakadai ndopaakazotaura nyaya yamaiwe uyu wavhaidha uyu achiti vhaidha uriko asi tirindobvunzana uriko asi tiri kundotaura uyu ndobva ataura nhau yake ariko asi upenyu uri kuita vhaidha muharare hausi udini hausi kuita uri udini vhaidha zvaari kuita zvacho mama hazvimbosenzi ba mukomasani ndiye wakasirwa wana kutaura uyu iye uri kufara ari pai ari muharare ari iye uri kutaura hino akati ndatofunga kuti kuno kudai kwanga kuine munhu unode kuroora izwai ndadini ndatora vhaidhauri aroorwa ngoti zvakuita muharare zvacho hazviiti kutazi murume wainaye handisi kumuona zvakanaka ba unenge munhu wekundoitawo zvimwe zvinhu zvaanondoita takandotaura zvakanyararidzana hatina kuenda mberi achibva azodzokera futi achibva ataura uyu waindoti akauya semunhu unoshanda achiende kuharare achidzoka achienda harare saka ndandindori pamba pamwe ndiuchengete murume wangu aitorwara akazoshayikawo munaipuri muna machi muno
saka uyu obva achizouya obva azi maini zvabvaida zviri kunesa uri kundoita kudai ini ndopendakazodaira manje ndikati ufunge ako pane munhu wetinonamata naye waisondonesa achiti ndine hama yangu iri ude kuroora iri udawo mukadzi wekuroora asi inini munhu wacho handimuzii ndopendakati handimuzii kana ndikamuona zvikazi wo vatandonyaradzana takabva tandonyaradzana ndofunga takaita zvekunge mwedzi neamwe masondo uyu ndopakadzokazve dakati maini murume uya waiti urude kuroora wakazoroora here ndikati inini handizvizi takandonyaradzana paye pacho kurazi nemurume wacho handimuzii uyu ndopakati mukaenda kuchechi muna mutaura muti hazi ndoda kumuona ndizvozvo vakatoda kumuona ini ndobva ndaenda kuchechi kuyakuya ndikati ndichamuona musi wesatadzi kobva ndaenda kuchechi kuyakuya bva ndaona baba wayawayangwa nyama ndikati baba hama yenyu yakazoroora here haina bambuya ari kutofara haina bambuya ndikati horaiti zvakanaka kobva ndazoka ndikati iyo zvazi hama yangu haina kurooraba zvikazi endai momutaurirezve kuti toda kuti tionane zvakanaka ndobva ndatoataurirazve zvazi toda kuti tionane uyo akati zvakanaka obva waonana kuzopedza ndopa wakataurirana kuti iwo chunza hama yake uyo aunze hama yake aunzewo mwana wake wegai pamba pangu zvakanaka mwana uya utotora hama yake iyaya uyo otorawo mwana wake obva auya pamba pangu zviri kundoitirwa pamba pangu wotowirira wobva watorana wotobuda uyu ndiye hama yangu uyu ndiye musikana ndiyewo hama yangu muzukuru wangu kwabva wabuda kwabva wamboenda ndofunga wakaita almost 1.5 hours 2 hours ubva wadzoka tete nambuya tawirirana baba anga atoripo achitozwawo nyaya yacho zvakanaka kuti vanhu madini henyu mawirirana tobva wabuda kobva waenda ndakazozwa uyu akutaura kuti ndakazomutora vaidha wapa katokamutora zvikasika vatowapo pakemba wo zvakanaka zvobva zvoita rimwe day rendakachizoti uriko here ndiri kuda kuenda kwaozi kotora mapirisi angu eBP zvikazi ndiye uyu mama darikai nekuno toda kutoendawo kwaozi tazotoenda kwaozi kuenda svika kumba kwake wati kudini akati ndoda kuenda kwaozi vaidha wandifonera watini zvikazi zvakuita vaidha zvisiri chakaita vaidha uda kutinyadzisa zvakadini tikutofamba ndoti tichitaura kutasvika paozi inini kukembi kutaura chikwadi ndandisingamuzivi ndakazomuziya ndiye kunge akuendesa hama yake mwana muzukuru wake anga akogara ndondoterawo mashure zveshe takasvika iri lunch time yakupera lunch time yakupera tobva wangu akandozvambarawo pamubhedhi vari kutaura nyaya dzavo uyu bvaanoka kokokoko wakutopinda mumba muya kwabva tagara mauya tete mauya mbuya tikati aiwa tauya zvikazi inini handichagari izvo lunch time yapera chisarai gogo nambuya muchibikirwa nemuzukuru wenyu zvakanaka ini ndobva ndakati wangu inini handisi kuda kugara ba lunch time zvaikupera 2 o'clock zakukwana ndoda kotora mapirisi angu pauzana zvikazi ndiye obva ndakuchibvunza vaita zviri kudini vaidha vakandoti mbuya zvovasha zvisunungisa zvakanaka zviri kudini vaidha ndoda pedza kunyengerera kuti ndinyatsozvisa kuti zviri kudini vaidha haana kuda kutaura chokwadi chake kuti zviro zviri kudai ndakabva ndangoti ndofunga uda kutaurira tete wake inini ndiri mbuya regai ndibude uyu ndobva ndati ndakuenda kotora mapirisi asi ndakuuya handichauyinge kunoku ndinoenda nekubus terminus ukazwa ndakubhipa ndakuti uya kuno tikwire bus terminus zveshuwa ndozvikareka ndakanambogara ndapiwa mapirisi angu aya kwaubva ndatozika kubus terminus pandamubhipa chiuya ndakuno ndo mazire endinoita nyaya ndiyo last day ndakaona zvibaita handinazve pendakazombomuona murume waidha uri murume wamakapa inini handinawapa vaidha murume handati memakapa vaidha mbuno ndeyekuti murume wacho urigara kwaozi uripi kwaozi ndi kwanogara vaidha munazotombomona nekwakaenda hatizi kuzombomona asi murume wacho uriyo wakangofona iye uri kuseni kuti mwana wenyu handisi kumuona iye murume wachigara naye mwana handisi kumuona wakafona inini ndikati mauri kufona kuti mwana akuna kuno waende kuti kasi handisi kuziya wasiya foni netsamba wati haichadi kugara nengoti uri mudhara
ndo statement yakantaura. Saka tadaro ndakamba ndatoti zviitire ngaindikire kombi ndiende kuona kwauchisvika ikweyo. Wakataka kumhandiro ndakazoenda ngamba ndikusinacho. Kwauchisvika ndikati mwana womuti hakuna wakaende kazi apeno handisi kuziva kuti chii asi ndafonera umwe mukadzi unozi Maya Miriam. Nanditowazi Maya Miriam wachwangu vanogara kumusha kuti akabhiza nasekura wati kwasi vaibva vakaenda kubasa kuuya kwakubva vaita kuchristmas vanga vachandobva kuchristmas kuna bacho vakatosiya ataisa madetails mundine murume wadzi yanga iri January paakauya pendakamona asi dzimwe statement mambo asi dzikunyepa kana zvokuti ndakausa mwanake wabvunze ndii ndakamuta misutugese bvunza yawa. Alright. Umwe point. Murutaura zvinhu zvisina makore. Narration kutaura kuti zvakatika 1971 here zvakatika Sondora pera here hatimbozivi kuti nyaya iyi yakatanga rii 2012 ndive zvakaita 2012 saka vaida kubva 2012 vaida asitombooneka nekumaseidhi zvese takatoenda kwese usipinge kumaseidhi kwese takaenda yakatonyorwa kun'anga tikatoenda n'anga ikati dzakabuda pekutaura kuti bvuri riri pamba penyu ragezwa tete aya ndo riri kutaura kuti mwana uyu ataura saka kunda kuti pashandire otsvaga mari irai tete munhu ari kuzi akaisa bvuri pamba penyu kuti n'anga dzekutaura kuti bvuri ndinhingi akauraya asi ari kuisa bvuri pamba penyu riri kuzi pamba penyu pari kuzi akaisa bvuri pamba penyu ndiani vakangoti muvanhu vakasakatisa mwana wando wakaisa hatina kuziya baipa asi murume wacho zvakandinetsa kun'anga ikoko vakati kabva ndini hangu ngokuti pan'anga ichitatu ndunyepa iri mukoko wabva tadzokera kwamambo pamberi pamambo tatiine mupurisa wainyora zikazi zvamazoka resauti yenyatini mupurisa bva ataura kuti nyumi taurai pan'anga ichitatu petaenda tapindura kuti kwabva ataura ega kazi nai mambo uri kutaura kuti iwewe ndiwe here kwati utaura kuti kazi andowika muruti ndini zvakanaka saka zvadaro pautonga paundinetsa mbicha yekuti ndikuonanga zvinhu zvese zvamakaita munokosanga makangowesta mari asi chamakaita chechi pasina ndizvo zvakatoitika because inini ukazwa kuti munhu anobuda anobva kuno akabudirwa kunosvika kubosha akabudirwa then kushaya result yekubudirwa kwake pane zvinhu zvazvo zviri kutitaura zvakawanda kuti pakubudirwa pamutaura kuti muri kuti kubudirwa hapana kuti kubudirwa munhu unotaura nyaya yake unotaura nyaya yake then because kana munhu akakutungamira kubva kuno kunosvika kubocha aifanira kunge achika chikunongedzera kuti ndiri apa mabhonzo angu ndo zvakata mambo marange zvamutaura aifanira kubva kuno kuzi hamufambiri netsoka mahara kubva kunoko kobuda kubocha kufamba nemahara mamurikufamba dai mukayiwa neshumba usiku maihirwe ndo zvakata mambo marange saka azoti ndaike mumbobatsira aiwa because pamakaenda baba ndimataura nyaya iyo yekuti akatora pakuenda motikari akatofamba netsoka izvo maifamba netsoka mamumbofamba netsoka murumboendei mamurumboendepi nemunhu bira esukai baba ndakange ndiri kutedzera zvaari kutaura mufi aiti kuti handiti chimwe ndikuenda kwandakauraizvo akasvika here ndandinawo makasvika mukapaona tikapaona takasvikira kuchidzere kunze kweyadi kwakuzoti wazoya izwai ndati makapaona here isusu takanongedzerwa muzasi mememba hamunopaona ndati makapaona here tikaona iko hamuna kupaona saka chamakafambira netsoka makafambirei ndo katakazopuwa it was not necessary bambo for you kuti mufambe netsoka kubva kunoko muda bocha atika masvika kubocha murifewa kuzendaende mun'anga mani zviriite nekuti makazoendai kun'anga because mamusina chinhu bacha chipo chaibatika saka kubudirwa kwake kwakabatsirei
tasvika pamambo futi haasi kuzobudiwa ndo zvakazokashamadza mambo kuti vemati mwana anga ari kubudiwa ko agara pano haasi kubudiwa ngei chii chaita kuti anyarara vadzazishienda imo munokwanisa haidi kutaura hama dzavo pamwe pacho ka munokwanisa kufungirana muchifungirana asi chamurikufungirana chapasina musataureba chatiri kuda isusu kuti kana mwana ari kubudirwa handiti ngazvive zviri genuine zviri kubuda zvinopa nhoroondo because isusu chatoziva kuti munhu kana abuda apa achiti ndini nhingi handiti ndiye anofanira kupai direction yekuti chiitai chakati chiitai chakati chiitai chakati chiitai chakati tasvika sherai apa ndo pandiri apa yekona kuti masvika kudai wozi muzasi megomo ndipo ndiri muzasi megomo mutaranyauda kubhadhara asati ataura sekuru mutaranyauda kubhadhara mombe pamarangi anditi mudabhadhara mombe mutumbi wacho wamutotora pamarangi uri papi uripi zvange zvazi kuti mauya tobva tachienda pano vanhu vatatu aiwaona vana basa unobhadhara kana muchinga mabata mabhonzo ekumba kuiri ino mabhonzo acho aripi hatina izvai izvaiti kubatsirisa makoni patokedza kutaura kuti ndo panotora zvinhu zvenyu hazvina kujeka unaitoa zvinhu zvenyu hazvina kudii hazvina kujeka paizvi munoona because kana masvika kwamarangika marangi oti toda mombe nhatu dzekuti makadii makadeura ropa munomu andika 1 andika apedza mirai apedza izvozvo izvo andika woti chiendai kung'anga nhatu motsvake kuti munhu wacho uri vataisei apa mafamba netsoka bva ujenya usiku kobuda bocha mosvika masvika ikoko nemunhu ari kuti ndakabudirwa ndiri kokurakidzai pandiri mabhonzo acho hapana mosvika kuti mabhonzo ari papi haakurakidzii mabhonzo acho moenda nganga dzacho dziri 3 mabhonzo acho aidzakurakidzai hapana hatina kuzofamba zvakafamba kuda kwenyu mafanafamba mabhonzo acho ari mumwacho achiti no mukonga mabhonzo ari mabhonzo vakati kwazi tambotora tsamba aripi kwadhiri aripi akanongedza kuti mufi ari apa ndiani anongedza pane mabhonzo aripi ndikabatsirwa pamusoro ichangamiri takabva panapa nemwana akavirira akaenda netsoka isusu takateera nemotikari saikabhigi pasi tasvika kumba kwamasombo ndo kwakanongedza mwana paari pakona remba pamasondo pateta zvakaita kuti asatorwe ndezvekuti ishe weikoko anozika sunzuma akati kana pasvika nyaya yekuchera baba ivhu rekwamambo marangi haricherwe tisina kuudza chii mambo marangi ndo zvakaita kuti pasacherwe asi anga atonongedza kuti ndirava magona saka baba mukabvunza kuti mabhonzo ari munotaura paana mabhonzo ari pamba panyi patete aino pakataurwa asi asati acherwa isatoenera zviviri kwazi mabhonzo ari pamba patete pakona remba imi matotaura kuti chiya ndipo pakachera katora ivhu rake kuisa mupepa kuchera hakuna basa pane mabhonzo bhozi tinoda kusvika pakuti izvaibambwa pandutaura kuti pane confusion in this case unozaza pane something chisiri clear pane chinhu chisiri kubuda because panzi purpose yekutora ivhu pakanongedzwa ivhu yanga iri yekunorapira bvuri rakanga raiswa ipapo nemunhu akanga auraya mwana asi aida kuita kuti bvuri riende pana tete kuti tete adzi ndiye akauraya ndozvandanzwa inini kuti the purpose yekutorwa kweivhu kwakanzi torai ivhu andika moenda naro ivhu mapedza iko andika makapiwa mushonga mushonga yamakapiwa imimi pamakaenda ung'anga
wanga uri weisa makoni mushonga ngokugeza uyu ndati makapiwa mushonga isu tose tinobvunza zvamune mataura kana tinobvunzikira mataura kuti makapiwa mushonga imini handiti wekuzi endai moise pabviswa chii ivhu ndo pamakazonetsara natete imimi maakuisa ivhu maakuisa mushonga kukona kusiri panhongwa ivhu orit mushonga yamakapiwa ngorwei musi wetakaenda tichinongedzerwa uzingiri apa pasina nganga yakambonywa tadanobva straight iyi kuenda petakanongedzerwa kuzi ndo pane munhu ndo pasina kuzotorwa pasina kuzocherwa nekuti ishe kasunzuma wangu wati kana paakucherwa ivhu ngere kwamaranga hatisina kungoenda kunanga inana kutomboenda kunanga asi first incident ndii ndakaenda naye kumba kwateta but kama point ndikuchibamba kana mamanongedzerwa inini kuti mabhonzo andika purpose yenye kwenda kunanga yanga iri yei kunanga mamuri kuenda kudii imi mamarakidzwa pane munhu kunanga mamuri kuenda kodii Alright, inini kunanga handina kuendayo. Wakaenda wakaenda tisanangurire. Tauza kuti kana mamarakidzwa imi kana makarakidzwa kuti mabhonzo saka reason yenyu yekuenda futi kunanga nhatu yanga iri yei vanorunyepa ini vanhu vese vari kutaura ini ndaiteerera ndonzi idhi mugono ndoseni mwekumusha kwangu kutanga kwenyaya ndingatanga nyaya mati mimi paitika zvese maiteerera titaurirei zvamamuteerera zvamakazwa wanga asati amboenda ukirishuri pakaurawa mai vati 2012 adaro takagara takazongoona mwana aita zvaaita izvi tikati chii chiri kuitika takambonyarara kana kutaura kwasabhuku takambonyarara tione mwana uya waita ndo pakazomanya apa kunotaurira sabhuku uyai muonewo zviri kundionera pano vauya mwana uya uri kutaura ini ndakafa iwe tikati wakafa iwe handiti wakanotorwa natete mai masondo here vachiti tete mai masondo ndaakuda kupa mwana waya zvekuti murume asi tete mai masondo kutaura kwavo mambo wakati mainini jenyara ndo vakandituma kuenda kunotora vhaidha kuharare vachiuya aiwa imi nyararai ndo vakandituma vachitaurirana vari vairi kuti ngatipe mwanzukuru wedu murume zvadaro tete wakanotora vhaidha kuharare vachibva vauya kwaudzi kwavo isu taatisina chatiri kuziva kumusha takatozoziva nekuita kwaita mwanawo toti mwana uya zvaimbofona zvaimbodii asi wakaendawo south africa kunoenda vamwe to tiri kungotaura tikati mwana wati zizi ndokuzobudirwa kwakaitawo zvinotoita sei tataenda kwasabhuku wazvionawo ndokuenda kwashe mukana navakaenda usiku kumahwana sabhuku neva kunotaurira ishe achibva adzinga tsamba yake kuti kana zvadaro mwana achiramba achinetsa endai paudzi kwacho asi munosvikira pamapurisa musangosvika masvika pamapurisa motaura nyaya dzenyu masvika ikoko kwacho kunonzi kujambanja kwavanogara motaurira sabhuku uchataurira weishe wake takaita saizvozvo takaenda nepamapurisa asi yechisikana wavaiti wapa uyu vapa mwana wangu murume takasvika pamapurisa wanga akagadzikwa sei uko isu tine mapurisa tichitaudzana tikati ko imi mapurisa mozoti munhu ane nyaya toti isu tiri kutaura nemi imoti uriko takatopedza naye taziva kuti tawirira nei uyu wanga akangosvikirwa tiri pamapurisa tangobva akangosvikirwa dzamara tasvika iko kubosha kwacho akangosvikirwa mapurisa akati tikati tsamba iverengai ingareba nayo pamakasvika kumba tasvika kumba
takasvika mwana wakanongedza kuti ndiri apa kuseri kwemba yatete. Ishe Katsuntsuma ndiye wakati ai kuti mwana tichere hazviiti kuna mambo Marangi. Mwana akati zvamunoti hazviiti, ko ndikatora ivhu pandati ndiri tondoviga hedu kumusha indozowana kumukira vanhu vakandiuraya hazviiti, zvikanzi hazviiti. Takaenda iri Friday. Pamusoro mayo musati maenderera mberi pambobuda nyaya yekuti pane mufi uyu pane vanhu vatatu. Vatatu vaitaurwa kwakuri kuti mbuya ava ndo vakataurirana natete kunotora mwana kuuya kupa murume anodzichisikana. Basi pane mabhonzo evanhu vatatu. Handiti Pawa ndiye une mwenyina wakazotora. Handishazii ipapo ina handishazii. Zvapera kudaro takarara paivo teta yanga yaSaturday. Sonde tichibva tasumuka tienda kwaMambo Marangi. Tasvika kwaMambo Marangi uyu wakabva abudirwa futi taakwaMarangi achibva atsanangura. Ndo patakazopiwa naMambo kuti ini kuti ndinzwisise ndoda kuti muye muende kun'anga dzangu 3 kuChipinge, asi nhasi hamusi kuenda. Kunoti mukaona mwedzi wagara ndokomouya. Zvedi takaenda kunga tikanogara. Mwedzi uyo wangogara mama muna July. Tabva tafonerwa naMambo uya kundichiuyai muende mwedzi wadini wagara. Takabva taenda futi ikoko kwaMambo. Tichibva taenda tapiwa mupurisa waMambo. Zvikanziwe ndiwo unoziva n'anga dzangu dzaiye Mambo Chipinge. Takabva tasumuka zvedi tikaenda. Yekutanga takasvika uchinzi pakasvipa papashaika. Tikaenda yechipiri tasvikapo yakati munhu wese andivisai bhuti anosvika pano anourusa mavhu. Tikaurusa mavhu kwanzi usiriwe pano usiriwepi wese ngai. Tasvika wakati ini vana mai ini ndinoita akati achibva arova hatakata dzake akati tete apa ndiani. Tete nemuromo wavo vakazviderera kuti ndini. Zvikanzi tete mainotora mwana uya zvanzi kuuraisa mwana kuita huku mamusina vana here. Tete akati vana ndinavo. Zvikanzi saka maitadza sei kutora vana venyu. Ipapo tete haana kuzodera. Zvikanzi tete imi mainyepera kuti uri kunyepa. Handizvo zvamaitaura here kuti uri kubudirwa zvekunyepa. Zviri kutaura mwana uyu ndizvo. Imi tete mwana makatouraisa mwana ndimi. Nokuti makanotora mwana akari paisenza. Izvo zvadero. Shona ndinoizwa. Haana kuuraya. Wakanotora. Kuti ndinazozvizisa zvamukutaura. Wakanotora ndiye kuuya kupa murume iyeyo. Ipapo Shona yangu ndikota zvamataura. Kuti tete wakauraya nekuti tete akauraisa. Zvinhu zviri zvakadisa. Enderai ndiri. Ndo pakanzi tete imi zvamakatora mwana munhu uyu mamuchimuziva here magariro ake. Zvionai zvamaita marotora mwana mukauya mukapa murume. Statement yamatotaura iyi inotaura kuti panyaya yenyu yese murume wacho zimvo. Uri wendizi But haasi hamusi tomumbinza mwenyaya. unoda aiwa ini saka ndati chisikana kandiye murume wacho wainzi chisikana. Akakurwa n'anga akati honai zvaitika kune mwana wamakapa kune munhu wamakapa zvaipa mwana kune munhu wamakamupa mauraisa chii meaning kuti akauraya mwana ndiani. Zvadaro ndo pakabva pataurwa tete munofanira kuchengeta vana vemufi nekuti ndimi makaita kuti mai vake vafi. Takabva izvo tagutsikana tichibva taenda pane imwe n'anga takazonosvika kwakuedza kune imwe n'anga nokuti kwakuri kure nakure kuma4 tabva tasvika vanonzi mbuya mukupi vaondanoziva neseneya. Taenda ipapo vanoita zvegirasi tangoti tichipindazve vakati ndiri kuona tete apa ndianiko tete. Tete wakazviderera nemuromo wake vanga varimo vari muno vanondiita zvandiri kutaura izvi. Zvikanzi ndini. Zvikanzi tete mune shuwa here tete mune shuwa.
Otaura yanditete hamuna zvamakaita hazvina kunaka. Sematauri watangoita kuya ndo zvakangotaurwa neng'anga iyoyo futi. Tete hamuna vana venyu here? Handinawo. Osaka apa zvinodei? Tete wakabva anyarara. Tatauriwa tagutsikana. Iye chisikana tikati toendere kune imwe n'anga vese nateta. Zvikanzi aiwa tichaenda kune imwe n'anga kunodii? Isu tiri kungobatwa. Muri kupazwa kana mapepa ndokunga aripo kana aripo zvakanyorwa. Zvainyorwa nemupurisa wamambo. Zvikanzi tichaenda kune chitatu kunodii? Tisu tiri kungobatwa. Tikati saka magutsikana here? Zvikanzi tagutsikana. Takabva tabva yanga yasonga. Tichibva tadzokera kwamambo Marange. Takatosvika pamambo Marange pakazara saizvizvi pachitongwa nyaya. Tangosvika isu zvikanzi vanhu mese chimirai. Taakuchitonga ava ndanga ndatuma chipingi. Ndo zvakaitika. Mupurisa wakaverenga zvaitaurwa nemang'anga acho iwa yake. Ndopakatanga kuti mambo inga inyaya chaiyo. Musi uyo wamauya pano ndandisina kunzwisisa kuti ndo zvine zvirikuitika izvi. Ndaingoti inyaya yemanga-manga. Saka ndo zviripo. Tikati ndo pavakatsanangurirwa teta naiye chisikana kuti imimi muna mutori munhu munyika mangu. Iwe ndoda mombe 3. Iwe chisikana ndoda mombe 3. Zvichibva chisikana akanzi ndoda kuti Oktoba asati apera mombe dzinge dzauya pano ndimambo. Chisikana aibhadharisirwa chii? Ndiye wakanga apiwa. Kuti kubhadhariswa kwakaita chisikana zvazvikureva adini? Wanga abvuma uko kuti isu tiri kungobatwa kuti isu tisitauraya munhu. Saka tichaenda sei kun'anga dzimwe? Ndo mabvumira akanga aita kuna mambo. Ndo pandiri kuti admission of guilt. Kubhadhara mombe idzodzo i-admission of chii? Saka ndofanira kuti imi munova munesana tete uchiti sei? Asi pese muchifamba hamuzofamba nachisikana. Chisikana uripi? Ndofunga mambo takangofamba ndo dzatakapiwa namambo. Sei mukadzi wacho wachisikana asiri kutaura kuti ndakaurawa nemambo? Ipapo uchikwera sei iwe usiri kutaura kuti wakaurawa nemurume wako? Takamutsvagira murume asiriye asi munhu akakukwana kutaura kuti murume wako ndiye akakuuraya. Ini ndakaurayiwa natete awa. Chandikuti ini ndakaurayiwa natete awa. Tete awa wangu wachida ropa rangu kuti wagokwanise un'anga hwawo ugokwanisa kuenderera mberi zvinhu zvawo zviite zvakanaka. Saka tete awa achisikana wanhu wako wakatotaurirana, wanhu wako wachiziwana panhau yekuparadza iyi. Ndo saka ndirizwa sei usiri kutaura chisikana uri kutaura tete? Kana both kana tete nachisikana vari vese inidzi nyaya ndeyawo vari vese. Ende chimwe chandandisina kuziva tete muri n'anga. Pamati ndinobatsira ndakukwati ngoi munhu ari generous anongopawo rutambura. Saka tete machiproblem yangu iri pekuti inini munhu kana achitoti ing'anga kana achitoti isvikiro kana kuti chika nyaya dzakadai dzinenge dzisingadzidi pamudare muno. Nyaya dzakadai idzi mudare muno ndee ndisingadzidi pa. Why? Because imimi kana muri unenedzewa kuti ndimi makauraya but muri kutadza kuona mumweya menyu kuti akauraya ndiani. Muri ng'anga. Muri kutadza sei kuona kuti ndimi handisini ba? Izvai tete. Ng'anga dzino. Muri kuti muri ng'anga imimi. Handisi. Muri unenedzerwa every day kuti ndimi makauraya. Handisi. But muri mweya yakaita. Muri kutadza sei kuti aiwa handini ba? Mwana akachaiwa chaiasiya abashuka mba. Andika akachaiwa kuti amai handini ba. Ndi John paabva kusikuru John vabva tora mhutu 3 pandiye abashuka. Imi mutori mumweya macho. Mozi ndimi makauraya. But you tell me you can't tell kuti izvo musimi ndiani wakauraya. Saka muri ng'anga ipi manje?
Takasakatika mwana musikana uyu ndikutaura zvekuzini ndii ndakaenda kotora mwana ndikadii nzvimbo yandaigara ndaandiri mwedzi uzogara pamba pamaini handiyo nyaya yanguva nyaya yangu yati tete mati muri n'anga yemunobatsira hatiti ndati chindibatsira iwe inini pari zvino handisi kubatsira ndakaziregerai kubatsira uyu siya zvinhu zvenyu kusaidi ndani neiyeyo aiwa chakazi nevanhu vomukati memusha vakatisiya tete chakazisiya kusenza zvinhu zvenyu nyaya yechii kana zvinhu zvenyu zvamaoko enyu asvipa mutemo kuti munotomomiswa andizikuuraya munhu bei zvinonditeteka orit takungokumbira shamwari shamwari iwewe kana wakaura wati tete uzazvitaura ndikuti for now ka dauti umbosunungure tete dauti tete atore zviro zvake zvaanoshandisa amboshandi anditaure kuti munhu akakura ende ndamusoro Madara mabasa. aiwa ndakatora zvinhu izvozvakatika mwana wazvinhu zvakapera kubiwa mumba aina apedza mazuva dzese ndakaona zvinhu zvangu zvisini zvakapera kubiwa saka chokwadi chaitete ndechekuti tete hamubatsiriba mandotaura ichipaipai kuti ndobatsira hamubatsiriba zvakanga zvichiitika kare kacho uyu anga acho mupenyu pakazoti vanhu vakufamba kumasaiti vayo ndisi kuziva kuti vanhu vanofamba kuti ndii ndakauraya munga ndifungira ndikaimbokunodzei tete chinoona tete kana muri n'anga imimi kana kuti muri svigiro zvingamiswa nemunhu here kana zviri zvinhu zvecoling makaita zvekurombera saka kana musina kurombera zvinomiswa ambera chini chandoziva kuti hakuna n'anga isina kumbouraya munhu ndamirai ndati kana muri n'anga inopa mushonga inochekera nyora hapana n'anga isina kumbouraya munhu n'anga muroyi murapi zvese imimi munopa munhu nhasi chitsinga imi kuti enda wape mukoma wako chitsinga munhu achinoiswa chitsinga chichizvimba pahuro chitsinga munhu iye anodzoka futi kumba kwenyu mangwana ndikutsvagwa kuti tete kubatsirwa ndii munocheka futi kunoisa futi nyora chitsinga icho kurapa futi imimi chibvisa ndo basa renyu saka ikono nditaura tete kuti mungatokazi zvinhu zvangu zvakava zvaparara nenyaya yekuti azi mwana uyo wabudirwa kuti ndokandura zvakava zvaparara chinopararisa ipa pakuti mhuri yenyu inozviziva here zvamunorapisa munomborapisa isha here kuhanirira munorapa ndiwo akatotenga akatenga ndiani iyowa kutenga machira zvizvi ndo akatotenga baba vangu vasvipa wakatondipa kana wakandipa nhekwe yavasekura wakandipa nhekwe wakandane machira wakati ndine machira shairi riri pana tete nderiba ini ndakazondozwa kuti ndiwe mukuru saka ndibaba ndikazinochiona kuti waita sei ndikatenga tsvimbo iyo ukatenga tsvimbo ukatenga chiri machira kabika pakai ndikabaka nechi saka imi mamuti muri kutenga zviri zvei zvekuti hadii nazvo ukwazi woda kuita n'anga oda kuita n'anga yepi yekumusha kwamabona musakwani wenyu musakawakwanisa kumusha kwako saka kuti musha kwako sei musha kwako pate kumusha kwako saka imi makatengera mapaka kwalechi kuti munhu kuita n'anga yemusingazivi musha kuti ida kungoita n'anga ida urapei ndipo pandakaendawo muna tete waimborapei aiwa ini ndakazwa baba wako kuti kwazi ndozvaita mai wako saka wobva waita conviction yekupedza mari yako tisede kutengera wakazwa kuchingwa nemajanini neshuka wakutenga machira netsvimbo nenhekwe zvousingazoni ndezvei Saka makatora zviri. Saka zviro zvenyu makatora aiwa zviri zvinani iwo kuizva kuti makatora makatanga kudiwa mwana Vakakuchina. zvandakatora ichimbo nhadzi dzavandinadzo tsvimbo dzababa ko dzeun'anga dzina
hauna vizuri. Wakati tangu baba ndio zambi. Zviripi zvirongwe? Takandozviunganidza. Saka kwazi zokaimozi kupfeke mutange basi. Zviriyo. Unazvo. Unoziva tete musatitambise musatitambise dhanzi remakasha mazuva tete toda munhu ari straight anotaura chokwadi. Mukaita zvamunoita tete izvi hazvimbomiri zvakanaka. Nyaya iyi ndautanga kufunga ndakagara panapa. Nyaya yanotanga kuizwa nhasi iyi nyaya iyi yemwana yakufamba netsoka kunobuda kubocha anotanga kuizwa nhasi ndichikurimemba pakaitwa nyaya yekwadanga rembwa Manyarara tiri padombo paruware pamaundo. Uyu ndiani manje? Umoyo. Takasimba pakasimba. Oda uku. Kundodaro. Aiwa tiri nani ndiri ndinoitwa Kure Dzimba kana kuti Mairosi Dzimba. Tidzimba kawo. Ndizvo zvoma. Dzimba wamukotsanjera. Ndizvo zvoma. Ndandakuona kana ndosandoti ina ndakutanga kuziya. Ndakaiziya paruware. Ndaizwa inyaya yakangotaurika. Handina kuziva kuti payakataurika nyaya iyi yakazofamba sei after that. Chipedza nyaya idzimba. Dzimba pedzai. Pamusoro imambo. Ichokwadi. Ndaifamba baba anowamukotsanjera ndiye baba wangu. Inini ndiri ngoziwo kumusha yekwasangoya. Asi ndaifamba nababa mukubatsira matareke engozi. Naizvozvo shuwa vanhu vepamakoni vakapinda mudare rababa. Ndanga ndiripo chokwadi. Chokwadi vanhu mhuri yepamakoni yakataurirwa chokwadi. Kuti wana makoni waida kuti wabatsiridze pane mwana uyu. Wachitaurirwa nababa kuti ichokwadi ngozi iripo. Endai motore vanhu vakauraya mwana uyu. Teta ava varudzi teta vandatovaona nhasi. Vakataurwa nezvavo kanzi vadaidzei vauye mudare mangu. Ndivataurire chokwadi semhuri yepamakoni. Asi mhuri yepamakoni haina kukwanisa kuunganidza naba. Baba vakati chiremba inini ndapera. Handisisina kana mombe kana mbudzi. Zvikanzi saka mundoita sei nachiremba. Handigoni kuti ndivhare ngozi yenyu. Mushonga yengozi kuripa baba. Imimi baba samakoni ndii munoripa nekuti ndii mune hanzvadzi yauraya mwana wenyu. Hazvinei nekuti mwana wenyu. Ndanga ndiripo mambo. Handikazvona kuti handikangani. Ndakuona dzimba iwewe ndakuona. Saka zvirikutaura kuti chizvi. Zvirikutaura kuti nyaya yenyu iyi makazotaurwa nezvayo kare. Mukaudziwa zvekuita. Asi mudaona muchidzosa mudare kuti wanga inyaya nyowani. Iyo nyaya muchiziva yakaitwa kare nyaya iyi. Makaudziwa zvekuita kare. Pamusoro imambo, vanhu vaida kudzoka mumaoko mamukotsanjera kuti vataurwe chokwadi. Kana mai avachiramba baba vangu vanoti zvinhu zvibude pachena. Ndofunga kumhuri yatakaripa yekwa. Vana Manyarara ndivo vataigara nana danga rembwa. Vakasvika pakutaurwa chokwadi zvinhu zvikabuda pachena. Ndozvinodikana kumhuri iyi. Nekuti hainokwanisa kuungana senhasi yaungana mambo. Apa kuti vabatsirike vanhu vamambo vakuda vana chiremba. Kuti zvavo zvibude pachena. Ora ndazwa dzimba. Inini ndandototi pandazotanga pfungwa dzangu kuchitanga kuita kufunga dzokawo mashure. Ipo ndazotanga kufunga nyaya iyi ndakamboizwa. Asi handina kuziva kuti payakazoenda ndii. Saka mukotsanjera ndokuya nhasi.
kana tutari kuya amen kana mchida mwatommirira panza nyaya nyika yatobuda nhasi chokwadi chese chipere mutauro watu zvese zvipere nhasi chokwadi tikukumbira wakubatsirwa mama right chizwai vana azari Mazvita mambo ndaenda. Alright, Zimbabwe. Samakoni. Nemuri yenyu. Mina ipanza mukusanjira kusvika papa. Notati pe direction igayapera nyaya. Noti yaiperi papa. Ndio zvakanaka. Ndakaizwa ngakare. Yekwana ngare bwakaitwa ndizvo. 2023. 2022 pakatanga ndo pakatanga nyaya iyoyi saka ende panze mine panze ari kuambusa njira pamato itopere nhasi ndauti ipere nhasi endai panze apo endai mumire panze apo mira aende chienda apo shamwari mira panze apo nyaya yako ipere nhasi Mira, aende akasata aendako. Bye bye. Right, next case.